Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Yeah, makadiko muri Zimbabwe. Chekutanga tinotanga kuti happy birthday. Nasi happy birthday rangu sa Kim Nemtapa. Ndinoti happy birthday to you munhu wese weZimbabwe for today 2025 kuri musi wa2025. I am here to announce that as a king Nemtapa, Zimbabwe is no longer a president. A president of Zimbabwe is now a prime minister of Zimbabwe Kingdom. Zimbabwe Kingdom under King Nemtapa. He is no longer a republic and no longer president. He is now under King Nemtapa for Zimbabwe, a Kingdom of Zimbabwe under King Nemtapa. So vatati chiti president vava prime minister veZimbabwe, vave prime minister weZimbabwe Kingdom, vave prime minister weZimbabwe Kingdom under King Nemtapa. I am here officially to announce that from the United Nations and all countries, from America, ma embassy also atakaseva the United Nations ndichizivisa pasi rese the United Nations kuti Zimbabwe have got officially prime minister called Emmerson Dambudzo Mnangagwa nema deputy prime minister ake maviri vanotaura kuti comrade Constantino Chivenga nyika dzino kuvheya general koya Colonel Kembo Mohad. He is now officially vice prime minister and all cabinet ministers. In as a king Nemtapa, there is no longer a police republic police takuti inonzi KZKP zvichimirira izvo the Zimbabwe Kingdom Police. Roda kuti munyatso teereresa ipapo tati ZKP Zimbabwe Kingdom Police and all official of the government nema generals is I swear and I respect as a king Nemtapa ndakakwanisa kuseva ma department ose nema ministries ose ndofunga in 2 days the purites makanzwa tichizvi announce kuti Zimbabwe is no longer a republic but is a kingdom. So I want to swear as a king Nemtapa to announce that for the whole Zimbabweans and for the United Nations and for the all countries which we have in this world. Yes. So ndapedza kuseva vanhu vose vari munyika munomu chizivai kuti Zimbabwe is under King Nemtapa. He is no longer a republic but the kingdom. Zimbabwe have got a prime minister called Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa and 2 vice prime minister Comrade Constantino Kuvheya Chivenga, General Constantino Nyikadzino, Comrade Constantino Kuvheya Chivenga Nyikadzino, called Vice Prime Minister
and Colonel Kembo Mohad, called Vice Prime Minister. And we announce to Commissioner Mutamba to say this is ZKP. ZKP is no longer Zimbabwe Republic Police, as it is ZKP, which representing Zimbabwe Kingdom Police. Zimbabwe Kingdom Police. Yes, ndakuintroduce Commissioner Muchena Gumbo. Vari Commissioner wa King we Zimbabwe Kingdom. Vari Commissioner wa King Mwine Mutapa. Commissioner we Zimbabwe Kingdom ari Mutamba, ava ndi Commissioner wa King Mwine Mutapa Muharare Province. Muharare Province. I am here to introduce you Makadi Commissioner. Kuti vachikuverengerai zvatakaita nevanhu vose vatakaseva. Inini King Mwine Mutapa ndinenge ndapedza ndakumirira kuna ndakuita handover kuna commissioner kuti vachiverenga kumapepa muchinzwisisa muchiverengerwa kuti bepa rakanga rakamira sei, pakanga vachikusevhai zvakamira sei, ose iwayo vachikuverengerai commissioner sanganai nevanhu motanga kukwasisa makadi Zimbabwe yose munochingamidzwa muchitiko chakanaka chinoisa pachena utungamiriri hwaKing Mwene Mutapa kuZimbabwe Kingdom. King Mwene Mutapa akagara variko kubvira makare kare, asi pakaita kumbonyararwa kwaKing Mwene Mutapa nezvakaitika, asi wamutsiridzwa pamutumbi waKing Mwene Mutapa wazvino wanhasi anonzi Timothy Chiminya. Saka inini panapa se appointed commissioner wavo muHarare Province ndichaverenga uchapupu hwekuti tava namambo mukati meZimbabwe Kingdom zvichitevera High Court Judgment Order 3981 of 22 yakapiwa naJustice Mnangati. Ndiyo yakazoita kuti tizivise vanhu vese kwandichaverenga panapa kuti takasvika kupi tichipa chiziviso chinokosha ichi kuZimbabwe Kingdom. Saka ndakutanga kuudzai kuti kuziviswa mambo kwakaziviswa kupi nekupi. Musoro wenyaya waiti notification of High Court order granting Timothy Chiminya King Mwene Mutapa as King Mwene Mutapa of Zimbabwe. Saka takaenda nzvimbo dzakawanda dziri critical muZimbabwe Kingdom. Kutanga takaziva kuti zvinhu zvabuda mumutemo weZimbabwe kuHigh Court. Saka takatanga nekuPGHQ kwa Stephen Mutamba, mukuru weZimbabwe Kingdom Police. Ndokumuseva musi wa 18 June 2025. Musi umwe chete iwoyo kwakasovwa zvakare chiziviso ichi kuMinistry of Local Government and Public Works. Pachibva pafambwa zvakare kunosevwa Ministry of Justice and Parliamentary Affairs. Vakaziviswa zvakare kuti muZimbabwe mava naKing Mwene Mutapa. Takabva taziva kuti pasi pese panofanira kuziviswa kuti paitika chiitiko chakakosha muZimbabwe. Munyika yeZimbabwe, sezvo Zimbabwe iri a member of the United Nations, takaenda kuUnited Nations kunovazivisa, vakatambira zvakare kuti kwana King Mwene Mutapa. Tichibva ikoko takaenda kuRegistrar General's Office. Munoziva Registrar General's Office ndio inoregister registries yese akakosha enyika. Saka takati vanofanira kuzivawo zvinhu zvakadaro kana zvaitika munyika mavo. Takafamba tikanoregister zvakare kuMinistry of Home Affairs, inova a parent ministry
yeZimbabwe Kingdom Police. Takavaseva musi wa18 June. Takavaseva zvakare Constitutional Court of Zimbabwe kuti ndo zvakanga zvabuda musarudzo. Zivai kuti nyika yava namambo zviri pamutemo. Takaseva zvakare Judge of the President of the High Court musi wa16 June. Takaenda kuembassy yeUnited States of America tikavaseva nechiziviso ichi zvakare musi wa16 June 2025. Kwakazosevwa zvakare British Embassy chiziviso chekuti muZimbabwe maana king mwene mutapa. Pakasevwa zvakare European Union pachiziviso ichochi. Maministries ese akasevwa. His Excellency ainzi President of Zimbabwe uya hanzina mambo atova zviri pamutemo Prime Minister of Zimbabwe because Zimbabwe yava kingdom akasevwa zvakare. Chief Justice Malava vakasevwa. Speaker of Parliament wamudhenda vakasevwa. The Chief Counsel inotungamirwa navakumalo vakasevwa. Even our lawyer advocate Mutisi wakasevwa. Saka ndinokuzivisa Ministry of Defense zvakare yemunyika munomu yakasevwa nechiziviso ichi. Maministries ese akabva asevwawo nechikonzero chekuti former president of Zimbabwe waED Mnangagwa wava Prime Minister of Zimbabwean Kingdom wakasevwa. Zvinoreva kuti maministries ese akasevwa zvakare. Saka ndapedza kuverenga maservice iyaya ndokutaura kuti king munhu mutapa havasi mutsva munyaya yeumambo. Vakabvira kushanda neZimbabwe vari mambo saizvozvo, asi zvine kurwiswa kwazvaitwa kwakazoita kuti kubude High Court order. Vairwiswa neMinistry of Local Government, asi vakazopedzisira vari victorious, vabudirira wawina neorder number 3981 of 22 yandataura. Saka king munhu mutapa vakakunda local government pamusaka peorder ndakabata ichi. It was Timothy Chimina against Ministry of Local Government. Saka apa pakawinwa apa patone order. Waishanda neMinistry of Education samambo. Zvekutoti tsamba iyi yakabva kuMinistry of Education vachifamba vachikonjendaidza zvikoro zvese about our tradition and culture. Saka havasi munhu mutsva munyaya yekuita basa reumambo. Vakashanda zvakare nenyika dzekunze dzana Britain dzawaishanda maservices anosanganisira maskills exchange program, kureva kuti vaishanda kusimudzira vana veZimbabwe kubudikidza nekuwedzera unyanzvi hwavo hwemararamiro munyika. Tsamba yacho ndiyo yandiri kutaura nezvayo. Mambo pawaienda muzvikoro waisangoenda, waienda zviri legal, waitoenda unosika authority muzvikoro wotopiwa authority sei authority wakapiwa neZimbabwe Republic Police kuti vanonochengetedzwa ikoko zvinhu mafambiro avo anenge ari pamutemo. Saka uyezve iyi yakanga ichiri response yavo yekuti vakanga vaona High Court order 3981 of 22 kuti yava Zimbabwe Kingdom
saka vakushanda pamwe chete. Ndipo vakapindura tsamba iyi vachiti taiona notification yenyu vakatouya kuprogramu yacho iyoyo yakaitwa namambo. Saka tinoti mambo vachishanda nemapurisa vakapinda muzvikoro, mukuru wemapurisa akakwanisa kuuya. Iyi tsamba yandakabata iyi ndeye Ministry of Education. Mambo vachikumbira budget yamambo yekuenda muzvikoro vachidzidzisa traditional education and culture. Ikagirandwa wakaipiwa budget yacho kuti ivepo. Iyi budget yakaapuruvwa negovernment of Zimbabwe. Iyi security yamambo paaifamba muzvikoro, mambo anoda kuchengetedzwa. Saka pakakumbirwa security kumapurisa, mapurisa akabvuma kuti anovachengetedza pavanenge vachiita basa rakakosha muzvikoro rekukonjenjedza traditional culture in different and various schools. Iyi ZANU-PF yaikumbirwa kuti mambo yaikumbira kuna mambo kuti vaende kunzvimbo dzedu dzemashrines dzinokosha ana matopos kuti vaite marituals zviri pamutemo nyika igadzikane kuti ruling party inge ichikwanisawo kunge ine rombo rakanaka munyika mayo. Yaishanda nachangamire munhu mutapa. Yakaannounce patsamba yandakabata iyi kuti King mwene mutapa. Zvinoreva kuti hapana asingazive kana ZANU-PF iriyo zvakare ruling party ina president angari former president of Zimbabwe yainge ichishanda namambo, zvinoreva kuti vaimuziva. Iyi yanga iri ZANU-PF zvakare asi under the Ministry of Local Government ichipa instruction yekuti gamuchirai King munzvimbo dzese dzavachafamba. Yakanyorawo futi kuti King kureva kuti zvakatsikidzirwa pasi kuti ndimambo wenyika ineyi. Iyi ndikuona ndeye Parks and Wildlife Management. Ichipa mvumo neinstruction yekuti mambo wasvike pamatopos kuitira kuti rombo rakanaka riitwe according to traditional culture. Mashrines edu ari national wana matopos iwawo. Saka mambo akasvika ipapo Zimbabwe inoblesswa spiritually under the traditional culture. Nde yakabva kuMinistry of Finance. Tambotaura kuti budget yamambo yakabvuma. Ava govagova matanga vakabva vaapprova budget yacho kuti vachaislaughter in kuitira kuti mambo vakwanise kuita maprograms avo. Saka mambo ainge vachingoshanda nemagovernment ministries akasiyana siyana zviri pamutemo. Iyi tsamba iyi ndo yakakosha. Munoziva kuti constitution yedu yeZimbabwe haina king. Saka there is a reason for amendment. Saka mambo wakanyorera kuti pange pachichinjwa constitution so that enshrine king mukati meconstitution imomo. Constitution chinhu chakafanana nekuti kana paine chimwe chinhu chakashotoka chakasiyiwa chinoiswa, ndio saka chinzi amendment. Saka ivo vakabvuma pavakanyorerwa izvi kuchinja constitution. It's only a process, azviitwe, it's not an event, but tikutarisira kuti zviitwe nekukasika. King pari zvino wakutoti constitution yacho pachawo hachaida nekuti haiprotecte mainterest emaZimbabweans. Because iwo selandlord wenyika inoyi vanotarisa kuti zvido zvenyu maprotector zvakakwana, maitirwa zvakakwana here. Kana isingabate izvozvo, ivo vakaiona kuti haibate izvozvo. Saka vari kuti constitution yacho haishandire mwana weZimbabwe, mwana wamunhu mutapa. Yakufanirwa kunyorwa pawanyowani vachiona kuti yakavanakira here. Mambo akatarisa.
mambo wozo approve bekupesira kuti yakanakira vana vangu. Ndinotenda nemashoko andakupai mhuri yeZimbabwe ndakuita handover kune the Royal King His Majesty King Mwene Mutapa wachenderera mberi nenhau rwayo. Yes, ndinokutendai Zimbabwe. Ndofunga mandwa a special announcements from Commissioner Muchena Gumbo vari King Munhu Mutapa. Handina zvakawanda zvandingawedzera pari zvino vana veZimbabwe. Ndichange ndichingoti chandenda adjusta ndouya ndochipublisha, chandenda adjusta ndouya ndochipublisha. Saka ndinotenda neiwayo mashoma shoma mobatisisa zvikanyanya kuwanda hamuzonyatsunzwa. Tinongoita tichita zvishoma nezvishoma. Nhasi uno tachinja president kuti is no longer a president, is now a prime minister nema vice prime minister mairi. Ndofunga nama-announce handicharambi ndichizvidzokorora. Ndinotenda vana veZimbabwe, ndinotenda nokunzwisisa, ndinotenda pasi rose. Izvozvi ndatoita special uye kune majournalisti ese ari muZimbabwe. Inoyi ndo journalism yandiri kushandisa. Without inoyi kana uchitoda unotonyora tsamba kuti uzobudisa nhau dzamunhu Mutapa, unotanga wanyora tsamba. Ndingangoti inoyi neNews of South dziri mbiri ndo majournalists andichashandisa muZimbabwe. Saka vose vanenge vakuzoda kuzondwa nhau kuna King Mwene Mutapa vachanyora tsamba vachisanondipa in advance ndozovapa maweeks kuti ndinge ndichinhingikirana. Saka muchange muchiteerera zvakanyanyisa paZim News ndo ichange ichikubudisirai nhau dzine chekuita naChangamire dzinobva first hand yabva kuna Changamire. Munoziva Changamire King Mwene Mutapa havangotaura pese pese saKing. Ndatenda. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.